bamukuru waitonetsa. Ndofunga bamukuru aigara zvakaita pamusoro pedzimba dzakaputsika dziri pamberi apo idzo. Ndipo waigara pamusoro pacho. Mukoma wacho akati ndichakurowa iwewe, nhasi uropapinda pasi apo. Kumutora ari mumba, kwamubatirana ruoko kwakufamba. Pawakafamba wasvika pamwe musha unozi pamakhazi, ndobva watora huni dzanziri pababa. Uyake wakamubata. Wakati fambe ndobva wakasvika pawatanga kumurowera kuti woita sokutaura kuti nhasi kukurowa. Wakarowa shuwa. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Vari kutiona paYouTube, paFacebook kana paany social media platforms. Ndinonzi Olin Anderson. Nhasi ndiri kwaRore, but handina kuya nenyaya inosekesa zuva ranhasi kana nyaya dzinokashamadza. Ndaya nenyaya inototyisa. Mhuri yandinayo pamberi penyu, hama dzangu, yakasvika pakurasikirwa nemudiwa wavo. Baba yaita zvokupondwa. Saka zuva ranhasi ndati nditaure nehama dzake kuti chii chakazotisvitsa panguva yakadai, uye tinzwe nhoroondo kubva pazvakata. Saka nhasi ndina mama panova mudzimai Tafadzwa Mandeya, uyezve akashayika ainzi John Deka Urendo. Ndiriko kwaRore Village. Makadini nenyu mama? Ndinofara. Makadini? Alright, matambudziko tisati taenderera mberi. Aiwa, akaoneka. Handiti ka. Munganditaurira kuti John Deka Urendo ainzi baba ani? John Deka Urendo ainzi baba waEnia. Baba waEnia. Alright, Enia ane makore mangani? Enia ane 27 years. Okay, saka wanga watori nemhuri, matori nemhuri? Tine mhuri. Alright. Ende ndaona pamusha pane vanhu vakawanda. Mungandintroducisa kuti vari parutivi rwenyu ndiani uye vari kupesera ndiani? Uyu anoitwa munin'ina wangu, ndomuti munin'ina wangu. Alright. Awa ndiamwene wangu, mai waJohn. Alright. Alright. Eish, munganditsanangurira mama kuti tombotanga hedu. John aiva munhu akaita sei? John aiva munhu murefu, ari murefu, asina mwiri wakanyanya ba. Aida zvokunetsana navanhu kana taiva munhu anozvifarira hake, anozviraramira zvake? John aiva munhu anotozvifarira hake. Okay. Aiti kana atodhakwa aiwa anofara nekungoti aita nyambo, ndodzaingoita kufara nevamwe. Alright, aiva munhu anofarira zvake zvokuseka. Alright, ndangoitira kuti tione picture yekuti aive munhu akaita sei. Ndichanyanya zovabvunza zvangu mai nyakubereka ndiye vanenge vachinatsoziva kuti mwana wangu akaita sei. But nyaya yatinoda kuti tinatsotaura ndenyaya yekurasikirwa kwatakaitwa nababa. Chii chakaitika kuti vazosvika handiti kune vari kubva kuti joina, havana kurwara, havana kutsakatika, vakaita zvekutorerwa upenyu. Chii chakaitika musi iwoyo tizosvika patinhasi? John akatambira mashoko emwana wake musikana anga ashaikiwa nemwana. Okay. Achigara Manyandoro village. Ndobva waenda panapa vaenda kutora mumwe murume anonzi Marengera, friend yavo. Marengera anoramba wakabva wangoenda wese tete wangu anonzi Gamuchirai Deka Urendo naTrish Deka Urendo naResearch Deka Urendo achienda kunobata maoko naEliot Deka Urendo naSimba Rashimanditsero. Wakaenda wakasvika wakachimudzana zvakanaka, wakasvika wakapiwa zvirango zvavo, wakanochengeta mwana. Then wapedza kuchengeta mwana wakauya pamba pamukwasha wavo apa. Saka angaita kakumwira duro. Sanga asinodhakwa zvoti anga asikazivi zvaari kuita. Wakati timiriba noti mwana anga achine 2 months. Saka ngatiweneke tiende. Ndobva wapinda mumba kuda kuweneka uyu mukoma wacho Jeremiah vati mimi musapinde bana Simba Rashimanditsero, akati usapinde bagara kunze. Taura muridzi wemwana angashaikiwa. Saka baba wakabva wagara kunze padhoo. Vachibva wangokumbira vari kunze kuti nini ndikumbirawo kuti zvamwana wangu warasikirwa nemwana
ndikukumbira kuti mumbondipawo ndiende konyaradzawo mwana wangu, ndimbonyaradzawo mwana wangu kwechiwiki. Asi zvadaro mukoma wacho akati ndichakurowa iwewe, nhasi uropapinda pasi apa. Ndobva mufi ati inini handikwanisiba kuti ndifambe nemiba, imwe mwana chitombondipawo bonde ndiwadze ndirara hangu ndozoenda kana ndamboti rari awa wafa nekuenda. Jeremiah naSimba naEriot naMarengera wakafamba wakaenda mberi. Wakatarisa kumashure wakaona John haasi kuteeraba. Ndobva adzoka Jeremiah naSimba racho Manditsera. Kwasvika kwakumutora ari mumba, kwakumubatirana ruoko kwakufamba. Pawakafamba wasvika pamwe musha unozi paMakhazi, ndobva watora huni dzanziri pabakwa. Uyu yake wakamubata. Wakati fambe, ndobva wakasvika watanga kumurowera. Kuti woita sokutaura kuti nhasi tiri wakarowa shuwa. Warowa munhu akasvika pakutadza kufamba. Vapfuura kombi imwe yaipfuura yanga iribva nechekumusoro ikoko murodhi, ndobva wakakumbira. Tikumbira kuti mutikudziro munhu wedu. Wekombi wakabvunza kuti chii kuti munhu asvike pakudai, akati kudhakwa. Anostika adhakwa ndozvaanoita. Kwasi komiti ndei? Wakaripindura achiti ndeye kumushishidzira. Kombi yaitobuda paipa yapakembi, pakakwira mapurisa 2 akakwira pakembi wakatovhunza futi nenyaya yaJohn Dekon ndoti munhu wekuita sei kwaitoko, asi akadhakwa. Kazi komiti ndei? Nemapurisa wakati miti ndeye kumushishidzira nokuti munhu wacho anonesa haasumuki bofamba. Mapurisa wakavhanyarara. Wasvika muground ndipo wakamuburutsa wamaisa pamakongreti muground mwauna. Wamaisa pamakongreti anzi wakabva wafonera Ivan Jiri kuti uya neskuta kuti takurwa munhu wedu. Ivan akafamba neskuta yake akasvika muground wakamuisa muskuta. Wamuisa muskuta akauya kumba. Ndobva wasvika padhora mai wacho wamuisa padhora mai wacho pekicheni. Saka mai akangofunga kuti zvimwe munhu kudini kudhakwa. Haunazoti munhu adhimejika. Mai ndokubva achiti munhu kuchiri kurara eroko. Kwazi ndopanga kumboti pfukunyu kwakuti da kubvisa bhutsu. Mai paakangopedza kuda kubvisa bhutsu ndopakatanga kugwina. Agwina kudaro kwakangodaidza achiti wana wangu katatu. Ndobva mai wabuda wakati arya ndibike porridge ndipe chii mwana. Sinzi arara. Bapene unozoziva kuti akarara unomuka. Saka zvezve zvakanyanya. Akakurunga porridge rake shuwa ndobva adaidza kamwana kaJohn kadiki katadiwa nashe. Ndoti tadiwa nashe uya tibatira nebaba wako timupe porridge. Tadiwa nashe akabata baba kusimudzira baba kutsigira kudai mbuya akatsigira ndokupa porridge riya. Porridge ranga risadziki ranga rakutodzoka kuwerera. Ndobva atosiyana nazvo. Kwakuchitiwo wanhu wanga warubvawo pachiwa pachechi. Kwati ndionera iwo munhu sinzi chaasorara wasongosiiwa. Asi azanga arorohwa. Vanhu vakabata munhu vakanzwa munhu pasisina apa kwakudziya kwekuenda. Ndopawasikana wakasara kurufu kwemwana uko kwamupa rutsoko ndowauya kotora majuzi. Ndopawakasvika wachizwa kuti baba wenyu adini ashaika vari parodhi. Wasikana pawasvika wachiridza mhere. Pazosvika mumwe murume anozi Muya4 yagarira. Ndopaakasvika kwanzi munhu achiri kudini achiri kudziya. Munhu achiri kudziya saka ngaatakuwa aende kupi kuchipatara. Ndopakatakuwa munhu vaendeswa kuchipatara. Asvika kuchipatara nesi akadaidzwawo dhokota. Dhokota nanesi zvakangotarisana. Ndobva kwanzi vana mhanyai motore chii? Mombotora mapurisa amuye nawo. Ndobva wamhanya kotora mapurisa waenda kuchipatara nemapurisa. Wasvika mapurisa wakatanga kutonyora mastatement. Wapedza kunyora mastatement wakati very sorry wana baba wenyu haatisiya haachisipoba. Wanzi haachisipoba. Wana wakatanga kuchema. Watanga kuchema pepe ndobva wanzi handei kwaMuparo tsanga tidzoke futi kukembi. Wadzoka kukembi. Wadzoka kukembi ndopa wakabva wapfuurira waenda kune munhu anga aona zvese zvichiitika. Wakangotaurirwa mastatement ndiwo akanga ataurwa acho munhu anga aona nekuti anga atori nerimwe vhidhiyo ranga atora murume wangu achirohwa. Ndobva wachizwa kuti Eriot Dekaurendo naSimba rashe Manditsera ndiwo wanga warohwa munhu. Saka mapurisa akauya futi zvakare pamba pano.
akasvika wamwe 4 wakaenda kwaSimba ukabata, wakaenda kwaSimba umwe 4 wakauya paEriot, wasvika Eriot pasina. Eriot anga ari kwaSimba rashe ikoko kwari kumba kwaSimba. Ndo vawasvika vawabata vakomana vavasunga cheni vaenda nawo kukembi. Vakomana vasvika vachibvunzwa, Eliot akaramba akati ndinorowa bamunini. Arova bamunini ndimudhara wangu kutaura Jeremiah Dekaurendo. naSimba rashe Manditsera. Ndobva mapurisa adzoka futi zvakare pano. Vasvika vatora Jeremiah Dekaurendo vaenda naye kukembi. Kusvika patiri nhasi baba wakazongotorwa wakaendeswa kupostmortem musi weFriday. Wakasvika postmortem wakatariswa akanzi shuwa munhu akakwadzwa. Akakwadzwa kudaro, paakakwadzwa achirohwa kudaro akanga asarira nedoro ranga riri pahuro rakanga risati radzika zvakanaka. Saka doro iroro rakaenda kukanganisa futi tsinga yake, tsinga dzisingafaniri kufamba nemvura dzese. Kusvika wauya musi weFriday wowo wakazosvika kuma9 panapa. Tikazowawiga Saturday. Ndo mafambiro zvakaita kusvika pazviri nhasi. Kumashure uko vanhu vaimbova neproblem here nemurume wenyu wekutoti anozosvika pakudai, kana kuti kaka history kumbonetsana kuti hapana musi wakamugana kuti zvazvo zvikutotanga ipapo? Zvinotangira ipapapo. Bamukuru avo waitonetsa. Ndofunga bamukuru aigara zvakaita pamusoro pedzimba dzakaputsika dziri pamberi apo idzo. Ndipo waigara pamusoro pacho. Saka wakazobva futi ngekunetsana, ndine mwana futi, mwana wangu mukomana muhombe. Akauya futi akanetsana naye. Akasvikira pakuzoponda vanhu 2. Ameno changa chatoitikwa ipapo kuti brain dzemwana dzanga dzaita sei, asi waitonetsana futi nemwana iyeye. Then zvapera izvozvo aingoramba achitoya futi panapa achitaura nenyaya dzemastendi, achingotaura nenyaya yemba yatakavaka yekuti auigari paimba yako. Saka zvinototangira ipapo, zvakabvira kare. Achingoita karuvengo nemurume iyeye. Kusvika pakudaiso. Saka murume wenyu aitomboya achitokudzawo kuti ndikungonzwaiwo. Aitondiudza zvimwe zvacho ndeitoona nemaziso. Ndichitozvinzwira nenzeve. Vaiti vakamwa vaiwana nevanhu? Kwete. Aitongouya kumba. Pamwe pacho akamwisa rakawanda akati toenda ndichimutora, ainyanya kutomwira pamusoro apa, anga asikanyanyi kumwira kure. Ndetoenda ndichitomutora achisvika tichimwisa mumba. Anga asikarowani nevanhu. Akana kudzorera. Haana chaakaita kana kutombotaura neni wacho hawana. Because isusu takazotoona wauya panapa uko kwanga kusina vanhu vakaenda mwana wangu akaenda anga aripo. Mukomana umwe anga aripo auya ari panapa. Akanyatsoona zvese zvichiitika. Haana mavhidhiyo. Mukadzi wekwamutasa ndiye ane mavhidhiyo, anga ane mavhidhiyo. Isusu hatinombobvira taonana naye ba. Musi werufu haana kuuya. Ndiye ndaindichengeta. Ndinochengeta. Ngasingaiti zvomusimba. Aizokutarira nini. Unomboti masangana nevanhu vakatora upenyu mwana wenyu, munovaudza mashoko ekuti inini hurumende ndiyo inoziva matongero kuti vamuparadza vanofunga sei. Ndingamutaura ndikuti iyo aparadza ndikati hurumende ndiyo ichatopa matongero enyika. Patambotaura ndanzwa muchiti pane vakaona zvinhu zvichiitika. Makadini henyu baba? Ndiri paMwadioti. Ndikutaura nani? Ndinonzi Tendai Marengera. Alright, Tendai Marengera. Alright. Kugara kwaSamshonga. Next village. Alright. Next villages. Alright. Nyaya iri panapa ndeyekuti mukoma akaponda munin'ina. Izvo. Asi akanyanya kutanga kurova ndeuyu anonzi Simba Manditsera. Alright. Manditaura kuti chii chakaitika here? Imi maivepo chii chakaitika muchisiya zvinhu zvakadai kuitika? No,
Ninda ndakati mwiri wangu ndakadhakwa hangu asi ndaiti ziwe mbichana asi nzwakomana wacho wakanga wavhomora miti padara pabakwa rehuni kumisha uko. Alright, tisati tasvika ikoko toti mudzoke kumashure. Dzokai kumashure munitaura kuti chii chakazoita kuti munhu azozvomora, because ndikauya pamusha penyu mungangotangika kuzvomora because tanzwa kuti papaine nyaya yekuti papaine rufu. Kuti munatsonditsanangurira kubva pamba pangu dika. Zvienda mberi. Right. Baba vakauya vachindaidza pamba pangu. Nomari ndinosimbosenza nawo kana pamupira ndikaitawo madambudziko vanongonibatsirawo vatasane kumisha kwedu. Ndine chavataona sekuru pamutupo wamai. Kana pamwe paimbomwa hake achiita zvaaita ndaitofonera pamwe mukadzi wacho kuti muri kupi, aifona vachitotora tiri pakati ndikati mutore baba yanyu ndikaona baba yanyu adhakwa adaiso poipo papo hatina chatakambonetsana kubva mashure uko. Saka musechi chinga chipira chinyazo chitatu makuseni ndopakasvika pamba pangu adaidza ari kurodhi. Saka ndaifunga kuti umwe mupasha wawo akarora panext up unombonetsa futi ndaidza aine mhambe ndasitoda doro bandaenda basa pangu. Apa ndazongozwa namadhamu angu kuti ndi baba waene John Dekaurendo ndeti wacho yeye ndikati uyu pamwe matone nyaya yebasa tatiende kubasa but takaronga nyaya dzebasa naye right. Tobva tosvika pamupango pandota bambo munoona kudonha chibhorani chisina ovhara chiri panext yard pandogara pai pandoloja pachibhamba ndondotenderai nokubva atouya ari kunze kwewaya ndiri kunze kwewaya coronation yangu yandiri ndangarora risina kutogezwa ndakamwira mwira ndobva tonti ndina chigumbu neyo achigumbu chei sekuru kanzi makandinyima doro renyu nabhururu yenyu handiti mari ndikati upizwa ndipere mnawamba wamari nezisoro $2 mbamanyima kana 1 ndikati sori ndandatoguta sekuru rinonetsa kudii kuzvitsanangura kana todidini but anyway unombondimwisawo vandimwisa karenja kakenspit kahalfway kakatozara haati beura ndikati noina handina kudya ndobva ati ndine rambudziko ndasangana naro mwana wangu afirwa nemwana wake ndinongoziva mazita avo vaanominda nezita racho kuti mekidini vandati it's okay. Saka chii chiri kunetsa zvikanzi ndatofunga tauda mari pamwe monetary issue irikutodiwa zvikanzi ndoda kuti uniperekedzo mukoma wangu haasi kuuya kati kana mukoma wenyu haasi kuuya saka todi kanzi ada kuti ngoremerere tiende takawanda kati it's okay since ari bhurura nounibatsira matambudziko amwe acho ekumba kwangu madhamu wangu anga atoripo it's okay madhamu izvai zvataurika ndatomhanya kochinja ndapfeka bhutsu dzangu netrauzi rangu nenhengirimu dzangu ndapfeka ndatochena peyama pedu pamba ine porridge. Saka ndinochinja ndodaya porridge nanakwasadaya porridge randanditononzara iye vati ndirozokumbirawo muriwo wekubika sadza ndikati siku mozongoya mutura muriwo mozobikirawo nasadza remuti mbuya ari hakechi kubasa tobva tatobva ndabuda peyana handada kudzoka mumba kutora chikwama hatoti usati mbotore mari maisatora murume wenyu asitore mari bo ndati it's okay hatonditi sasitendere nogeti vandajamba waya ndajamba waya ndobva ndakutodzika tangodzika ndichana akandoti ndinopedza ndarota marota achisekuru zvikanzi ndatofamba paine moto si moto iyo ndatadza kudzima moto iwo ndatota moto ndatadza kumudzima sekuru mukadzanyarudzira zvikanzi kazandamudza ndofunga ndobva takazokufonera monzi peya vamangoti mukasvika kumba mozongodai right tatatodzika tafamba tasvika kuruda bridge tanga tiri 7 pakapazoya umwe mwana wake 1 anogara kwaunoko patasangana paintersection oti Steven mukoma wake neshamwari yakanga wasipoba asi wanga wazi wachatouyi wasara kumashure ndikangoti inda kutongoningire nabhururu wangu handitika takatofamba tasvika pafactory ndati kwire tasvika patakishop
shuwa akabva tenga twiri tumadoro twiri tumakeni nenga 2 inanozandora tek vanipa tek iye vandamta musikumwa vanguti handida kumwa mbichana vangomwa mbichana so rinombosvika mu3/4 vanoti ndomwa kukanaka sekuti tapedza function tozomwa handika takwira kutoenda kunhamo tasvika kunhamo takasvika tikapinza mumba tobatwa zvakanaka tangotsanangurirwa zvatakaita tindanyanya kutobvunza saka takuzomirira tezvare pakaroorwa mwana tasvika pakaroorwa mwana tezvara changu yanetsoka hana kuziva nemota taifungidziraba totonetsa kuti imtime mwana tinozoripiswana nana ishe ukoko mwana nenguva yake kuda mumba akazongosvika pachinguva chabva tipfuure vatadzoka mumba saka patatogadzira nyaya dzekuenda kuwiga mwana saka tauti takubuda tatora matuzi isusu uyu mukoma nemunin'ina uyu the late uyu nemukoma wake wakabva havana kuzoenda kumakua wakabva wadzoka kuenda kutakishop saka pawakazobva kutakishop wakazotoya wakadhakaenda kazoona kutodhaka topedzochera mwana asi pamupaine hanzvadzi yemusikana yakufirwa nemwana wayo saka ndivatengoti iye ukangotanga guwa ndiye akatotanga guwa remwana isusu vatazongochera katati machembere chipedza basa rakapera zvakanaka basa rere takutodzoka kumba takasvika kumba ndikazongoti umwe wangu wanenge wasichakondorereka barigani ngoite zvandangofambira zvichirango zvacho saka ndakatombera maoko pera ndakwidza maoko ndopandakarova mbama nabamukuru wacho ucho Jeremiah Dekaurenda kanza kukwidza nzimu yekwadekaurenda so ndopanda ndangodzikama saka tangotarisana nanga siri family bava tatobuda tese tabuda panze ndopatazongozwa unosichawirana bamba sitingori kunze saka buda kwakazongoita vanhu saka mukomana anonzi Simba uyu Simba uyu ndiye akabva tabuda panze apa avasikuwirana nezvechivu anenge wanga wakuda mari wakomana iwo muba mukuru anga uda kudhimanda mari but kwanga zakuitwe zvirangoba mari anenge wanga uda $20 kuti tisitashayishirwa futi udidini sinzi wanga asina mari yedoro but ndakatoti tinotsvaga chani yekuti tinotora nawo kwambo handiti wotipa $5 yekudzokesa kana zviro zvamuda yemakumbo ingotopiwa zviri obvious saka uyu anonzi Simba ndopava vatanga kutoti ndimusekuru imi but makumisfaya vana sekuru mese makumisfaya vati 2 hapana kuti yaimisfaya wese wakabva misfaya ini ndandiri nani wangu ndandakadha kwasina ndiri nani saka patakangoti fambe almost 30 meters tatatobva pamusha une nhamo uyo tatosiya ndopaakabva ati iyo ndinoda kudisciplina kuti mangwana usazozviite futi ndopakavhomora miti miri yange usazozvitiba ihuni dzadzakatokorera chachake asi mushami yoshapura munhu kudisciplina yava pandaifungidzira kuti vari kutamba handiti ndobva watobatwa sekuru ya takafamba futi takuma 60-70 meters ubva panhamo pacho saka kule ndopa wakabva wangu tadza kushaisha kutsika bva tadza pananzi vagara pasi saka yanonzi Simba ndopa vatotora muti wana wangane amurova 1 2 3 amurova muno ne kumagaro asi kuzongorova kwemunhu anenge asina balance shamye kunongenda futi kana apo kana pese vandakoti yendona zvamukuita handizvova inodhakwa but zvamukuita handichipi handizoba muti uya ndakabva akugura panenge pechifuwa akabva autyora ndobva atobata 2 kubva atotanga kurova nomwe wacho akarova futi 2 ndikati Simba zvavakuita handizoba pavairohwa waiti hapana anga akangonyarara hana chakambotaura kana kuti umamundikwadza akangonyarara but ndaingoti pamwe kudhakwa asi kudhakwa kwacho nemazira ndaimiita munhu aiti aigona kutomira kuti zvamuda handizvoba but akabva angoramba akanyara saka obva wamusiya takafamba futi kuma 150 meters ubva pazvakaitikire pamwe
vakuine mufaiba ngeri kuinda ndisedze kukuku uyanga achibatwa nebamukuru wake manje ubva ngoti 2 steps ubva wakuti dotona wese saka ndandiri kuzotofana wanga wakabaiwa madziso wese ari 2 asi munhu anga akamubata ndiye mukoma wake uyu anditika right ndondata arume inoambira nonyadzisa tabva kure wani topedza masports tonyadzisa tabva koiga mwana tozi takufa maziso futi kuno azviti vanhu zvamudi zvamuri kuita ndinzisei inini maonyadzisa pozi ndakarora futi kumadhora ikukoko tangodaro peapo ndopatakabva tadzika ndikati no solution ngekuti timirire mota saka kule akabva atadza futi kuda kufamba zvekuti kana dai akangorara wakamutakura mutsapasati perodhi wotongokonzeresa nejeni yawo atori fine. Uyu mukoma ndopakabva borowa vabonyawa chimwe chimuti atema chimwe chimuti chakatanga kuzorova futi uyu munin'ina wake uyu famba ndazoti mati futi ndikati zvamakuita handizoba inini ndichidhakwa nepeni yekutoti ndinodhakwa imi hamudhakwi mudoro ratinomwa beni ini ndinotodhakwa ini ndakadhirosa muchatopesera maondirwo saka zvine matauriro atisingazonyatsowirirana mapangotaura fana kuti ini vanhu ndiye mhuri hwani inini ndingoriwo mutohwa usekuru hwedu ndiye ngoti ishamwari kubasa nemutupo wamama handitika tobva ndatofamba ndakutoshaurawo wainini wacho pandakati dzike ndikati asi kune mota yatasiya yatapesana nayo inogona kuti takura isusu mota iyoyo tosiyiwa apo ndozoenda navanhu kumba sinzi vakonitora pamupango ndisati ndapedza kutora mota vatoya tati mota iyi ndobva takumbirawo mota pekasvika ndakumbira kukwira mota asi iwe mota wanga watozoona kuti pane zvanhu zviri kuitika vatatakurwa nemotikari iyaya taida kusvika pabridge paruda saka vakomana vati vada kupfuurira kuenda kwavo pandakazoona kuti ino ndakadhakwa mukoma nemunin'ina wacho wakadhakwa handizokwanisi kutakura mune rwizi vataida kuzopfuura musina vanhuba taigona kuzongosvirazve mumvura vatatichitisiyai mugiraundi tasiyiwa mugiraundi saka sekuru wakada kuzama wada kukwira wega pastep 1 ne2 wapinda mukombi yange sina masiti asi wakatadza nino ndakangodzidziridziri ndipinde sinzi havari sobha vanongomukwidza ndopawaitongokumukwidza zvemutsundidzira apinda mukati mota vaitovhara dhovha taenda tasvika mumatara chindabva atozoona kuti ndikasiya vanhu avo kuopposite side zvinozotonetsa akatobuda murodhi atisiya pamatara chacho mugiraundi rendego ndobva tati way forward vakwanzi tohaya skuta munhu nesikuta ada kubhadhara ndiani apashaya munhu akati anobhadhara skuta vandazoti anyway ini ndobhadhara skuta mari kuma wangu iriko anzi $2 kati uyu umwe wangu ndiye anditora pama ndomudi ndomubhadharira mari $2 munhu yekutanga anga afonera skuta haana kuya vaatoti delay almost hour avanga vangorara patara ndangogarawo ndangotsikitsirawo avari nguti ndiyo here madhakwirayo ndiyo here zvaundotaura kati no ndobva tabva ipapo papo skuta vayauya nomwe munhu vatatu ava ndonya kutokwidza vakomana muskuta muyawo saka mukoma nemunin'ina wakabva kugara iye muufina mukoma wakagara mumashure indikati unza ndidhiraivhe skuta mboukadzidzire uyu vatonoti nestate yamuri yacho vamwe wako wakadhakwa nogona kuzoti azotofa neskuta iyo ndikati it's okay driver hako sinzi tida kumhanyisa munhu yedu kumba adini azokwanisa wanawo something kumba kwacho tanobatsirika sei pamwe pacho kana kuti azorora driver vatodriver short takadzimhanya kudai so satakusvika apo pa10 off yekuenda kwanokonera namba kwangu pava ndacha uya utore mari yako tiregere kuzonetsana uyu vadriver vanguti let's go nerodhi yekuno kustraight patatosvika pana mbuya shuwa munhu tamuburutsa ndakuti handi tinotora mari uku mbuya ndopa wakabva wasvika mbuya mama wemushu mukoma wake ndopa akatoti mbuya takunzerei mwana wenyu unzai mari $2 mbuya vati hana mari munondunzira munhu sei unzai mari nyaya yemari vyatomboita makakatadzane papapo mbuya akabudisa mari yake shuwa dhura nyowani nerimwe rakada kutsakara
driver vapuwa mbuya nemukororo wake vhanguzayo hatisi kunyanya kuda panapa baba uyu Jeremiah atangoti shapinda musikuta tiende atango nikwananda kugara uyu vangogara mumashuri tasvika pa gate rawo rekubudaira sikuta yakabva yakudzika dai bhozi mari yakanga apuwa vanangoti ai ndikazosvika kumba mari yandogona zongodzosera hangu mbuya tambuya mari yenyu handifaniri kuchitai ba mari yenyu matakusa mwana yanyu irapa right ndangoti famba unga 10 meters mberi vesikuta aenda iye mukoma wako vatonta iwe hauyi mari yame yangu chiri mpenyu bayo $2 yangu ndotoidai ndikati ndobudisa mari takatonetsana zoti pamwe pacho dai kuti akangipamba ndizoti aendiponda ndakatopondwa 15 nawachipo pambei paroti pameja vanangoti asini mari yenyewe ndinetsa zvangu regai ndingodini ndingofone kumba ndati handi ndochikupiwa musika ndasvika chawo ndakwereta mari iyo ndikati ndozvaitika taperekedza but ona nakumba kwangu iri ndatopiwa mari yaya $2 vandamupa vatenga mhamba yake nefodya yake nenhingiriki dhora vasira vatada kutenga muri vandati saka urikona zviri kuti mari yamhai wako kutenga muri yekumba kwako mhai wako adawo mhai wako arikutambudzika zvinongotambudzika usanga mhai wangu ndovangoti izvo zvazvako izvo vandangoti so tine tumaprivate totatiinato palast week yacho ichezvo ndobva ndatoti ndine nzara vandatsvaga chekuya parodipo papo ndisandatopedza yachingwa changu chacho vanhu after unga 1 or 2 hours musi 2 hours ikoko ndobva ndakatutumirwa umwe mbuya zvikanzi uyai muone kwanzi ndiyadika uyai muone una maya naye ndobva ndati famba kuenda kungomwira ndakumbira basikoro ndobva ndadzika ndotadza kuti chovha but ndakazotoita soba ndoti arega ndingoona umwe wangu sinditangomusiya toti ari nani pamwe achamuka saka ndafunga kuti pamwe aritonesana mhai wake nenyaya yekudhaka svika umwe wangu ndakasvika shuwa akarara papiro sipauri uku kuratidza kuti anenge angada kumbopiwa apology asi chatopinda savanhu vakuru pamwe wangu watozviona kuti hapasina zvemunhu baba ndozama kumutsa kumuzunguza ndamuzunguza almost 4 minutes haana mukaba saka asina mukaba ndangoti chirege nzosiri bhasikoro remunhu parodhi ndotaura nababa wamwewo wakawanda toya toona tobatsirika sei saka patakazouyawo wamwe achibva wano ndopakazozi pako haiwa motikari saka motikari payakahaiwa ibvanzi yakuenda kukembi ndobva ndazofonera umwe mupurisa neighborhood anogara pamupurisa ndobva atoti ndiri kure saka vanga vatoita planning kuendesa munhu kuhospital wakasvika kuhospital ndopakazonzi hanzi wakabva wazinga wadzike kupolisi katabva kupolisi wanda futi unga hospital hamino zvakazoitika ndasuchaziva chiva vandazoti zvikuma 6 to 7 ikokoko vakomana vaka vanofonera foni yangu vatantina iwo saka ndapamba nditotreda uya sadzepo ndazinosira ndatodya zvikanzi iwewe urifamba utaura mutaro wamunhu sei ndikati ataura kutaura ndiyani mama kutyawo here handi mama muripo here aiwa ini ndaitofunga kuti pamwe zvinhu zvakatonaka ndisitoziva zvinhu zvatoshata zvikanzi uri kupi nawo ndikati ndiri pamupango wakatosvika ndotodederawo nekutotadza kuti yangu sadza bo ndantono hangu 1 day 2 days ndisitodya 1 or 2 days ndisitodya ndosazvo wasvika pa watonshauda paya pamupango kuti iwe wafanira kutaura zvakadaro bachichi zvine polisi mukati nekuti it's okay wakomana imite zvamudi zvamuri kuita asi vamuri kuita kune vhidhiyo yandatotaurirwa uku yatorwa munhu achirohwa uku saka munharo wamunhu achangosangana nechiro zvake ndiani akatora vhidhiyo vhidhiyo handisonyatsofungidzira asi munhu anga ari mukombi mukadzi wemunhu anga ari mukombi ndiye akaona zviri kuitika kwatakabva kunhamo uka vhidhiyo kungoti vamwangorozi vanogona havo kuzoramba kunzi iripo asi mukadzi wemuridzi wekombi akanga aripo achizvionawo zviri kuitika ndiye nyakuzotorera kuti panhuyowa pampaina vanhu 1 2 3 4 asi 4 vacho vanhu zvavakapfeka zvakadescribwa zvazviripo zvacho
Nindi ndakangosara ndiro side rangu. Sekuru wangu akazofa nganondidaidza. Anditi mwana. Saka mangwana acho ndazotuma 88. Ndakuchida kuya pana ngoma ndabvunza kuti chii chakazonyatsoitika panawa iyi yezuro iyi. Ndakati ndakazomuka ndamuka zvoma 1 dzousiku. Ndabvunza madam kuti kadziwe. Zuro chii chakanyatsoitika? Nemari yangu yakudzoka manje. Kanzi makataura kuti baba yaniya anga azochataura boko azumuka boko. Chakazoitika. Ndabvunza saka chii chamazobvisa zvikanzi no hapana. Regai ndiendese mari yechimbadza kwaida kuenda. Ndikati no endesai pamunozodzoka ndozoenda kuona chi uku nekuona Mbeya Deka panapa. Ndopandakatosvika pamukoma wake ipapo. Ndikanzi iwe utoriko? Ndikati ndiriko. Ndikanzi vamwe vakanewa wani. Ndikati kunewa udidi nezvo? Ndikanzi nyaya yezuro yaya. Ndikati yezuro yakadidini? Iye munotaura nyaya yezuro mamuripo here? Ndikanzi hatasiko. Ndikati nditongotaura nawo ipapo kuti ndozvakazoitika. Ndopandakatofonerwa nemuroora wambuya wekokoko. Anomwe mukomana wake anga aripo papo. Ndobva anditi mudiwa wepolisi. Saka chinguva chacho bhasikoro rangu ratiri padhuze newana wake mudhara ukoko. Pandatotongochova bhasikoro rangu sora namabhireki ndangodzika kupolisi. Svika kupolisi ndangoti ndauya ndimo nditsvaga. Vangonditaura zvakangoitika. Akarova munhu ndiani? Ndangoti munhu ndakaona ndi uyu nauyu. Uyu handinonyatsomuona hangu baba ndandakadhakwa nekutoshaonerwa. Kana andatofamba mutori 50 meters iyo achiri kunoku. Saka zvakanyatsozomita kumuro asi munhu akanyatsorova zvandakaona. Iwo wari 2 bamukuru wake na mukoma Simba apa next door. Ndozvandakanyatsa kuona. Ndozvandakabva ndangonyoresa kupolisi izvo zvavangotaura zvandachikotaura ndozvavangotaura. Vangoti menyu ndimamuripo. Ko mbuya uyu kombi yamakwira munoiziya? Ndikati kombi yanga nyawadzi Boone Boys. Imwe panda imwe Nissan Caravan nyowani so inoita zitakai. Iyo vhayazi tinotoiziva vatofonerwa munhu uya. Vatoti aregai ndoya ndowitness ndakazona zvodini zvokuitika. Kana kutaura munhu ndi uyu nauyu. Anditi mwana. Muti. Saka miti yakanga iri 3. Miti yanga iri 3. Saka imi mamusitombori mustate yekuti mungakwanisawo nokuti mama utotyawo. Inda kutotyawo zvekuti dai nditori nani mbichana pamwe ndakatokontribhuta kutorowa kuti afambewo. Zvataifungidzira ndo zvaida kuita asi ava marwere wakazomuita ndakati it's not normal. Zviri kurova zvisiri zvekutyidzira kwakutorwa kutoti afambe nekuti tanga azamiswa yakana mupambo uko. Anditi mwana. Saka zvangodaro ndopandakabva ndangu uyo ndakatobva manguva dzinedzi polisi kwacho. Muprista wanga rutanyai vangoti mazotoswedza kwakumana nyangwa ndotenderera. Saka takazoenda zvawo madhora. Ndangotora kuti muti umwe wakaborwa apa. Izvo memory yangu yadzoka. 2 dzakatorwa padara. Tasvika pana mbuya padara paya huni pakatorwa paya. Vangoti maita zvinonyadzisa enda kuti motora huni dzekurova munhu wozafa futi pamupango. Nemaondigadzira dzimwe ngozi. Vangoti mbuya sorry zvinodini zvinoitika. Takutoda kuti titoite way forward. Pazozvika kuenda post-mortem. Uye kuponda handinazombotaura naye ba. Alright. Ndakataura naye wakomana wakandoramba kwangu Simba naEliot. Wakaramba kwangu achitoti musazoti munhu akarohwa ba. Asi munhu akarohwa. Akarohwa kana rohwa shamu 2 3 ndiko kurohwa. Tomboti masangana nawo zvinezvi ndini ndakagara pana. Unovataura mashoko ekuti chi? Inongotaura kuti mukaona takadhakwa murodhi musatirohwa. Tinenge tine zvirwere zvedu pamwe pacho zvatinazvo. Otipedzisa pamwe pacho. Uyo mudhara angagara asitourira nake munhu anotorwadzirwa. Kana ino side kwangu cheko nditone big loss. Kuti kada kutotanga kuzvitaura zvinhu zvihombe. Akatonditira last week hapana 2 weeks back kusvika zvidaiso. Ane dzanga kandaiso dzakatsikana kunga 3. Tomboti masangana nabamukura mashoko mairi matatu amunovataurira.
Inini ndeitongoda kuti makaita basa nezvamakaita. Alright. Kunharaunda pane zvavari kumbobatsirawo here sezvo panapa samusha pasisinawo? Vakauyawo here parufu vachibatsirawo? Inini hangu ndandiri muberia. Alright. Beria redu rakabatsira neranda ndakajoinera baba wangu, iwo baba murume wangu iwo. Murume wenyu. Rakabatsirawo. Alright. Saka ndoda kutenda wakabatsira wacho iwawo. Nemukwasha wangu wakwasha wakabatsirawo kunyanya mukuru. Akabatsira chaizvo. Mwana wakarwadziwa kana pandiri panapa ndakazotobvuma ndaona kofi rasvika panapa. Nguwa yese ndaingoti zvimwe ndichamona kuuya ndichitondera mauriro aiita ake pamba panapa tichigarisana zvakanaka. Saka zviro zvinongondibata zvisati zvapera vantu vachotobatikana. Koko vana venyu mukubatsira sei kuti vakwanise kunzwisisa situation yakasangana nababa wavo? Tinongonyaradzana. Time dzandinombochema mwana wacho anotouya achitonditi mama sorry nyararai. Time dzinotamburawo vana ndotombovati ndozviripo nenguva yakaitiwa wani zvakadini zvikapera zvindizvo zviripo zvacho. Saka mapurisa muri kuona kuti pachinyaya ichi chakasika kugadzirisa here? Handitomborina neshoko nazvoba. Kozi pandakabvunza mukomana akaenda kumapurisa Eriot. Ndichiti saka wana baba wanzi kudii pawabva paruda achienda kukoti. Akangoti tichataura kusvikira nanhasi hapana chaataataura. Andotenda mama nenguva yatanga tinayo uye